Hello everyone, we want to welcome you to Mandara Online. Here we meet with God. Whether you're 90 or you're 9, we've got something just for you. We've got worship programs, music, preaching, something for the young people, something for the children, something for the married people, something for the singles. Everybody, you need to tune into Mandara Online. Worship the Lord, praise His name. Even if you want to know how to manage your money, we've got something here for you. Like, share, and subscribe to our channel. This is the place to be. Famba munzira ngatiratidzenyi kupenya kana tichipenya topenyera Jesu uya chidzidzo ichochi ndicho chitazotiponesa asi kuna Jesu tozvarapata kana tichifamba munzira ngatiratidzenyi kupenya kana tichipenya topenyera Jesu uya chidzidzo ichochi ndicho chitazotiponesa asi kuna Jesu tozvarapata faraimose tichazoonana futi pamwe kana Jesu auya kana tichizomushumira iye achazotiponesa asi kuna Jesu tozvarapata Misiese pakatitenderedza mangwanani masikati nepanguva dzeusiku pamabasa misiese apo tinozorora tozonyatsa kuzviziva karega
tichazo sanganisa pamwepo tichita renga yadzemagundiro ayo takakunda nawo zviroziro titimaratana tisaite zvekuchema ngatigwinye kunamata tingokunda satanziro Kristu Jesu akatidza kuti turamirira ndodzanatsa kuzviziva kare kare tichatigare kuti tazokunda tichazotsanganiswa pamwepo tichita renga yadzemagundiro ayo takakunda nawo zvirudziro. Namatei. Baba wedu vari kumusoro kudenga, toda kutendai patichavhura mukati meshoko renyu, tibatsirei. Iniwo ndiri kutaura nevana venyu. Bvumai kuve chizembero changu, mundibatsire, mundiitiro zvakanaka muzita raJesu rinogara nekusingaperi. Amen. Toda kutenda chose. Ngativhurei mabhaibheri edu nekukasika. Ngativhurei kuna Proverbs chapter 22. Verse 1. Proverbs chapter 22 verse 1. The Bible says, a good name is more desirable than great riches. To be esteemed is better than silver or gold. Zita rakanaka rinofanirwa kuyemurwa kana kuti rinofanirwa kutsvagwa kana kuti rinofanirwa kuchuzwa kukunda upfumi hukuru. Zvikanzi zita rakanaka kana kuti iko kungokudzwa nekukwiridzirwa nezita rakanaka. Hanzi kunofanirwa kuitwa esteemed kana kuti kunofanirwa kuchiviwa, kunofanirwa kudonerwa rute zita rakanaka, kukudzwa nekuita zvakanaka. Kunofanirwa kuchiviwa kukunda even gold or silver. Ndanchida kuti muzive kuti iko paIsraeri yakare mazita chaachiri chinhu chikuru. Tiritezere, mazita, kupa munhu zita chaachiri chinhu chikuru kuIsraeri yakare. Saka ngativerenge kuna 1 Samuel chapter 14 just to illustrate what I am saying. Kupuwa zita kungonzi iwe unonzi ningi, tiritezere, chaachiri chinhu chikuru. Paipuwa zita remwana chaachiri chinhu chikuru kwa Israeli. Verenga Bible. Ngativerenge Bible. 1 Samuel chapter 14 verse 49. Inoti kudi? Verse 49. Zvino vanakomana vaSauro vaiva Jonathan naIshvi naMakishua. Namazita avanasikana vake vaviri aiti zita rowedangwe Merabi nezita romuduku Mikari. Verse 50. Endai mberi. Zita romukadzi waSauro raiva Ahinoami mwanasikana waAhimaazi. Nezita remutungamiriri wehondo yake raiva Abhineri mwanakomana waNeri, bamunini vaSauro. Kishi ndiye aiva baba vaSauro, naNeri baba vaAbhineri vaiva mwanakomana waAbhieri. Verse 52. Right, toda kutenda chose. Mazita aitotaurwa nezvawo kana paine chinhu chaitika. Kana paine chinhu chiruda kuti chitaurwe, paitaurwa mazita evanhu vakapoteredza chinhu ichocho. Saka kupa mwana zita, pane zvinhu zvaitaurwa, paiwanzotaurwa nezvemazita evanhu vakapoteredza nyaya iyoyo. Mukaerenga zvakare kuna 1 Kings chapter 16 verse 29. 1 Kings chapter 16 verse 29. Mazita aitaurwawo pakaipa, otaurwawo zvakare pakanaka. Tiritezere? Yes, ngativerengei. Verengai Bible. Verse 29. Negore ra30 aAsa mambo waJudha, Ahabhi mwanakomana waOmri wakatanga kubata ushe hwaIsraeri. Ahabhi mwanakomana waOmri
akabata ushe hwaIsraeri paSamaria makore ana 22. Vesi 30. Enda mberi. Ahabhi mwanakomana waOmri akaita zvakaipa pamberi paJehovha, akakunda vose vakamutangira. Chakanga chiri chinhu chiduku hacho kwaari kufamba muzvivi zvaJerobhoamu mwanakomana waNabhati. Asi wakawana Izibheri mukunda waEtibhaari mambo wavaZidhoni, akandoshumira Bhaari akanamata kwaari. Akavakira Bhaari atari muimba yaBhaari yaakavaka paSamaria. Vesi 33. Ndirai nyipapo. Zvikanziko in the 38th year of Asa king of Judah, Ahab, son of Omri, became king of Israel. And he did reign. He reigned in Samaria over Israel 22 years. Ahab, son of Omri, did more evil in the eyes of the Lord than any of those before him. Muri kuona kuti iko papaitwa zvinhu zvakashata, papabatwa hunyanzvi pakuita zvinhu zvakaipa. Israeri ikabva pamberi paMwari, kukaita zvitombi mukati metemberi. Paine mutungamiriri akanga achizvitungamirira izvozvo. Zita rake rambva rataurwa. Zvanzi munhu uyu zita rake rainzani? Ahabhu. Zvikanzi sekunge zvisina kukwana, Ahabhu akabva akrauna zvakaipa zvake zvese nokutora mukadzi ainzi Jezebheri. Tiritezere, kuipa kwake kwakasimbiswa nekuzorora kwaakaita. Ndobva atora mukunda uyu ainzi Jezebheri, zvikanzi vakaita zvinorova. Asi mazita avo ari kuita sei? Ari kutaurwa. Zita chinhu chakakosha pamberi paIsraeri nepamberi paMwari. 2 Chronicles chapter 14 verse 1 to 3. Ngatimanye ipapo tibate one or two things. Yes. Verse 1. Zvino Abhija wakavata namadzibaba ake akaviga muguta raDhavhidhi. Wakavata namadzibaba ake akavigwa muguta raDhavhidhi. Asi mwanakomana wake akamutevera paushe. Mwanakomana wake akamutevera paushe. Pamazuva ake nyika yakanga ino rugare makore ane 10. Pamazuva ake there was peace in Israel. Muri kuona kuti kunziko pane pamwe pakaitwa zvitombi muchechi. Paine mutungamiriri, zita rake rakaita sei? Rakanyorwa. Pakanga paine rugare kwaIsraeri, paine mutungamiriri, zita racho rakaita sei vana vaMwari? Rakanyorwa. Zvikanzi chii chakaitika? Ende mberi. Asa akaita zvakarurama pamberi paJehovha Mwari wake, nokuti wakabvisa atari dzavamwari vatorwa, namatunhu akakwirira, akaputsa shongwe nokutemawo matanda okunamata nawo. Verse 4. Right. Toda kutenda chose. Saka mazita anga akakocha. That's point number 1. Mazita aitaurwa achito magnifyiwa kuti iko zita racho remunhu akaita izvi ndeuyu. Paitwa zvakaipa nepaitwa zvakanaka, paitaurwa zita remunhu. Tiritezera vana vaMwari. Right. But mukada kuti asotarisa nyaya yemazita mukati meBhaibheri, chimwe chinhu chamunonzwisa ndechekuti iko most of all these names were more of character than just names. Tiritezere? Zita raipiwa nezvaishuwirwa nevabereki pamusoro peupenyu hwemunhu. Tiritezere? Kana kuti zita raizonyatsobatirira nekuda kwetsika nekuda kwetsika dzemunhu. You find out kuti iko pane vamwe vatori nemazita anoreva zvakanaka, asi iwo voita zvakaita sei? Voita zvakaipa. Saka mazita akanga aine chinhu chakakosha panyaya yeunhu hwemunhu. Let's go back to what the Bible now teaches. Zvikanzi iko zita rakanaka rinofanirwa kuchuzwa kupfuura ndarama. Kukudzwa kunofanirwa kuremekedzwa kupfuura silver and gold. Chiri kutaurwa panapa, it's not just name rekuti unonzi Francis, unonzi Noel, unonzi Rebecca. No. Pari kutaurwa panapa, when the Bible talks about names, it is deeper than just the spelling yezita rako. It is about your character. Saka kana Mwari achitiko zita rakanaka rinofanirwa kusarudzwa kukunda maparera, ari kureva kuti iko character yakanaka.
the good thing to do, the honorable thing to do at any given point must be chosen more than silver or gold. Nemamwe mazwi zviri kunziko kukauya chibhegi chemari. Tiritezere chonzi dzi apa. Ponzi zita rakanaka apa dzi. Iwewe tora zita rakanaka. Ndo zviri kudzidziswa neshoko raMwari. Tora chiona Mwari, tora zita rakanaka mukati mekurarama. Ende mazita pane paishandurwa. Tiritezere nekuda kwekushanduka kwaita hunhu hwemunhu. Aimba ashanduka nezita rani rake. Let's go to Acts chapter 7 pa verse ya 57. Acts chapter 7 pa verse ya 57. Mwari I respecta kafambiro ke munhu, I respecta kaitiro ke munhu, I respecta hunhu hwemunhu to the extent yekuti kana paita a significant shift, paradigm shift mukati meupenyu hwako, wakatarisa uku, wotanga kufamba ucheuka, wofuratira izvo, wotarisa the opposite side, wotanga kufamba neko. Mwari I recognize kuti anombonzani ko munhu, aimbonzani. Tiritezere wodzwa unzi ainziko muchapera. Tiritezere zvonzaiwa ndatoshandura akunzi muchawanda. Tiritezere wana waMwari nekuti ko Mwari ai attractwa kwete nezita badzi asi ai attractwa necharacter. Tiritezere wana waMwari. Right, ende kuna Acts chapter 7 pa verse 57. Tifambe nekuda kwenguva. Yes. Zvino vakadanidzira nezwi guru, yes, vakadzivirira nzeve dzavo, yes, vakamhanyira kwaari vose pamwe chete. Verse ya 58. Yes. Vakamubudisa kunze kweguta ndokumutaka namabwe. Zvapupu zvikaisa nguo dzazvo patsoka dzejaya rainzi Sauro. Muri kuona kuurayiwa kwakaitwa kwoumwe munhu apa. Munhu wacho ainzi Stephen. Tiritezere paakakakaradzwa vamuisa pamberi pavo. Akondemwa, mhosva dzake dzose dzaiswa pachena. Zvikanzi iye akanamata, akatarisa kudenga akati ndinoona denga riri kuzaruka. Hanzi paakadaro, hanzi vakavhara nzeve dzavo akati blasphemy. Then they dragged him off kunze kweguta ndokubva vatanga kumutaka namabwe. But vanhu munoziva kuti ukaona wakubvisira bhachi rako kuti unyatsopotsera dombo watsungirira pachinhu chako. Tiritezera wana waMwari. Mabhachi hanzi akabviswa akanoiswa patsoka dzejaya rainzi Saul. Tiritezere. Yes. Chii chakaitika Saul when there was a paradigm shift mukati meupenyu hwake. Acts chapter 13 pa verse ya 9. Acts chapter 13 pa verse ya 9. Verse ya 9. Asi Sauro ndiye Paurowo azere nemweya mutsvene. Akamutarisa akati, iwe uzere nokunyengera kwose namano akaipa ose, mwanakomana waDhiabhorosi, muvengi wokururama kwose, haureki here kutsausa nzira dzowakarurama dzaShe. Right. Hanzi zvino aneona Mwari so uya hanzi zvino so uya wainzi akanga akunzi also Paul. Tiritezera wana waMwari. Yes. Hanzi anga azere nemweya mutsvene apa anga akutoparidza. Saka kana paine chinhu chaitika mukati meupenyu hwako chikuru that has shifted your life, your goals, your aspirations and everything towards what is good. If that shift ikangoitika mukati mekurarama, God honors it. Mwari anozvirespecta izvozvo. Kuti wati pu apa ndichafambe napo zvakara. Ndakufamba nenzira yakati unodenha denga. Unodenha denga. Zita rako rinoshanduka wopuwa zita idzva mukati meupenyu. Hatizoende hedu kumarekodzi enyika kuti iko atendeuka chimuti zvakati. Tiritezera wana waMwari. Asi pane chinenge chaitika mukati meupenyu. Chii chandinoda kuedza kutaura mukati mezuva ranhasi? Chandinoda kuedza kutaura mukati mezuva ranhasi ndichekuti iko when you are determined kuti upenyu hwangu unofanirwa kushanduka, I must overcome this.
ndinofanirwa kufamba nenzira idzi. If you make that decision, wadena mwoyo waMwari, wadena mwoyo waJehovha. Anodeneka, anokubatsira, anokutungamirira, anokuitira zvakanaka mukati meupenyu. So zita rakanaka zviri kureva kuti ko character yakanaka inofanirwa kusarudzwa kukunda even silver or gold. Chiri kurangarira rimwe nerezuva ndaisenza ndiri kwaMutare, ndichisenza ndiri kwaMutare kudaro ndakanonoka, ndandine meeting kuHarare, but ndakanonoka kusimuka kumba. Ndanonoka kusimuka kumba kudaro, ndakazobuda mumba zvekubuda zviya, zvekubuda ndichibva ndapinda mumota. Mota yaya, you know pastors have humble cars, you know that. Vanozvininipisa handiti ndizvere. I had my humble car, yandandinayo Nissan, kaNissan. Now ndakadriver ndichibva kuYovhi ndichipinda nekwaMutare, kuna vanoziva nechekwaMutare. Pane panogadzirwa mabrake pads iko downtown nechekumusoro uko. Takunda kunotora road yekuHarare. But chakaitika ndechekuti iko ndakuda kupinda mutown ndichibva kuYovhi, ndakanzwa mavhiri emuta ndikati chinyi ichi. Ndobva ndafamba zvishoma, ndobva ndapaka, ndobva ndaona kuti mabrake pads angatoita fall off. Saka anga kungotenderera arimo. There was no way I was going to go to Harare nemota yakadaro. But it was in that time, 2007, when when we were joining NEQ, ozobvunza watomu mukiu yacho kuti nai EQ yei ritesere muchiri kuiziva time iyeyo yekuti ukangona vanhu vari paraini chete otomirawo tiritesere. And panotozoitwa meeting kuti kiu inoi wotoona kuti ari pamberi pako 5 havasi kutoziva kuti EQ yei. Pamakamira ipapo ndo vaitozobuda utaura kuti right panapa pane shuka, handii ndizvere. Ende waisambona ari kubuda muraini kuti ndisi kutsvaga shuga, aiwa izvozvo zvauya zvinototengwa tiritesere. Those years of scarcity, zvinhu zvichinetsa, currency yedu iri very weak and all that. Saka ndobva ndasvika panogadzirwa mabrake pads. It's a very good place. Panouya vanhu vakawanda vanoita majobs akawandisa. Saka ndakasvika paine vanhu, paine line as usual tiritesere, vanhu vari kugadzirirwa vachidini and all that. Saka ndobva ndayanzoona kuti wakomana nekwandiri kuenda netime dzandiri kuda kubata, I began to be very desperate. Ndiri mudesperation kudaro, pane umwe munhu akandiidentifya. Unoziva ukaita desperate unokoka mweya yetsvina tiritesere. Don't be desperate. Unokoka, diablos anoattractwa nedesperation tiritesere ona Mwari. Saka ndakabva ndaidentifyiwa kuti mudhara uyo ari nestress uyo tiritesere. Ndobva ndabva ndasvika rimwe jaya richibva randia because ko zviri sei because ndikati ndiright mufana wami zvikanzi ko kwakanaka here ndaona mapaka mota apo ndikati shuwa ndiri kuda kuenda kuHarare and I'm so late and mota yangu ndobva tatoenda pamota svika mudhara pashata pano anoda kubviswa and all that zvikanzi chinzwa mudhara isusu tirive panapa but hatishandi redu mukati tiritesere. Tirive panapa but hatishandi redu mukati. Zvandandichiita ndezvekuti iko tinobvisa mabrake pads ako anozobuda nekuseri uko. Saka unozongonomira kupi kuseri, tokupa staff yani yako. Saka vaipiwa mabrake pads ayo ogadzirwa obhadharwa munhu ari kunze uko, vari mukati ozongosheya. Handii ndizvere. Hanzi mbudzi inodyira payakaita sei payakasungirirwa. Ndo kafilosofi kamwe kakabva kuna Satani kekujustifya kuba tiritesere. Unoziva kuti vanhu munosimbisana pachinhu chakaipa tiritesere. Munhu anenge atori nemurwe maningirikiri marims eningirikiri bond paper
anototengesa bond paper ari kumabvuku. Unoriwa nepi? Zvinobuda kubasa. Shiri mbudzi inodya payakaita sei? Umbva wagwinyisana. Tiriteserana Mwari. Saka ndo zvaitika ipapo. Saka ndobva ndanzwa language ndikanzwa ndikati iwe zvine risiti here zvinhu zvaurikuda kundiitira izvi. Kanzi Mundara munoziva akafa nekuseka akati Mundara unoziva risiti yekuita sei apa? Ndotoda kukubatsira. Ko risiti ndiyei kana uchinge wabatsirwa worowa pasi. Anobuda manje in 15-20 minutes mabreak pads ako anenge abikwa aita sei? Abuda atonaka. Ndikati no, kana zvisina risiti mukati no. Handisikuda. Munoziva vakaseka vakanditsvinyira ndo Mandara anoda kuzviita njani. Ndichibva ndamira zvangu kuti raini rangu riita seiwo rifambe. Ndobva ndakazodedzwa futi kechipiri. Ndaingodedzwa mukati mezuva iri. Handiti muri kuona. Ndobva ndadedzwa kechipiri. This time ndakadedzwa nemunhu anga akasunga tai. Aibuda mukati umu. Tiriteserana Mwari. Aitobuda mukati. Akapfeka tai. Ndobva auya zvikanzi yes. Imimi makasunga tai. Uyai kuno. Kataumana. Zvinhu zvinoda kuita sei panapa? Handiti maona. Andatera tapinda mukati ndobva tabva taenda kuoffice. Ndobva ndagariswa pasi muoffice yakanaka. Zvikanzi ndonzi Mr. So ndini manager panapa. Ndakuonai muchitaura nevanhu vari kufamba panapa panze apa. Ndakuonai. Achida kukuudzai Mundara kuti iko pane vanhu 2 vatosungwa panapa nenyaya iyi. Sanganai naofisa nhingi vari kubva paMutare Central chakati CID. Vari kukama vanhu ava vari kutounganidzwa. Tiritezere? Zvikanzi but imimi manje ndaona maramba. Munombonzanini? Ndakati ndonzi MBIRA ndiri pastor ku7th Day Adventist Church. Ndobva ndibata ruoko. Zvikanzi that's very good. You are an honorable man. Chii chiri kunetsa? Ndikati mabreak pads ndo ari kunetsa. Zvikanzi chibvisai nemashoes ekumashure ese. Ndobva mota yangu yaunga kuninginirwa nana makanika. Vagoistripa everything. Zvigopinda zvigobikwa. Zvanzi for free. We are just honoring your honesty. Tiriteserana Mwari. Yes. Zita rakanaka. Rinofanirwa kusarudzwa. Rinotosarudzwa vana vaMwari. It is a deliberate choice that you should take mukati meupenyu hwako. Kuchuza zita rakaita sei rakanaka. Kukunda maparera. All the gold of the world. Riri kutonziko kutosarudza mukati meupenyu. It's a conscious decision yaunofanirwa kutoita mukati mekurarama kwako kuti regai ndisarudze zita rakanaka. Otherwise ukangoregerera zvinhu mukati meupenyu zvichidudunuka sechidhoiri, unopedzisira wakwa mvura yacheka makumbo. Tiriteserana Mwari. It's a deliberate choice. And kazhinji upenyu Satani anongogara achingokanda zvinhu. Tiritesere kuti usarudze. Jesu achikanda zvinhu kuti uite sevana vaMwari kuti usarudzwe. But Bible riri kutiko kana wasvika pakusarudza pari kudiwa kupiwa mari cash. Apa paine zita rakanaka. Tora zita rakanaka rinofanirwa kurumbidzwa kupfuura maparera. It must be chosen. Mukati mekurarama. Ende chandanchida kuti nditaure vana vaMwari ndichekutiko. Every day we are making choices and building names. Tiri kutosarudza tichitovaka mazita mukati meupenyu. David akatora choice yekurara nemukadzi wemunhu ari kuhondo. Tiriteserana vaMwari. Yes. He made a deliberate choice kuti azviite izvozvo. Aitokanda mutsinga
dzeropa nemidzi yedzinza aitokanda zita. He was building a legacy yezvakashata mukati meupenyu hwake. Achitsvaka zvinhu zvakadaro, Mwari akauya kwaari akati, no, hatidaro David, you don't just choose mukati meupenyu. Chuzawo zita rakaita sei, rakanaka mukati meupenyu. Zvikanzi na uchiona manje, iwewe watora mukadzi wemunhu pakavanda, asi iwewe mudzimai wako nevarongo vako vachararwa newe pachena. Zvikanzi Abhusaromu akarara nevakadzi wababa wake pamusoro pemba. Achiti next, Israeri ichiomberera. Iye akazvitaka murima. Ndoda kutaurawo naMwari, zvinhu zvamuri kudyara iye zvino izvi, kana zvakuitwa nevana venyu, inenge yaPromax. Kana uchibirira kumwa tumakasoro usati wauya kuchechi, vana vako vanenge vakurova kirango. Vanodira shuga pazvii zvemadzibaba avo. Zita rakanaka rinofanirwa kusarudzwa kukunda maparera nezvinhu zvakanaka mukati mekurarama. Sauro was given many chances. Pekutanga Mwari anga asingadi. Tirite sere, imimi vana Samira wakaita zvikanzi Mwari vari kudiko vanhu. Imesu taura uri kungotipa munondo pamusasa chini. Zvikanzi vari kutaura kuda mutungamiri. Zvikanzi inini handigoni kutungamira. Ndazotadza kuita pastor wavo inini. Zvikanzi aiwa vatori serious vanhu vaya varuda leader. Hanzi tinoda kuenda kuti kana takuenda kuhondo mambo wedu anenge ari pamberi. Mwari akati komanda, ndianiko pakati pavo vangatungamire kukunda hondo dzekumusoro kudenga? Zvikanzi aiwa vafanira vane confidence apa. Rega ndimbovagamuchidza mutungamiriri. Ndobva wapowani so wapinda panyanga. Mwari akanga aine contract. Wapinda ndisingadi. Unoziva nyaya iripo. Unoziva kuti Mwari unogona kupinda pachigaro Mwari asingadi. Ndozvakaitika panaso. Ende akanyasogarwa naye meeting naMwari. Shamwari iwe wapinda ndandisingadi. But wapinda. But nendaa yekuti wapo tinogona kushandidzana. Ukatoita right. Ndobva atanga. Zvikanzi endai uko. Mukasvika ukoko endai munouraya vanhu variko. Urayai vanhu vese nemhuka dzose nyangwe chinyi. Everything. So kwakuenda. Kaka. Ndobva azoona mabhoa godzi manje. Anga asarira. Arifanirwa kuurayiwa nekupiswa. Red, kalahari red, masimbiro dzaita kunge dzinozorwa vhasirina mbudzi idzodzo. Dzichiti tai, dzichifamba nehwai. Zvikanzi, idzi, kubva pane iyoyo. Idzi ngadzisiye idzi. Ngatisiye. Toda kunopira kunani? Kuna Jesus. Idzi ndodzatinoda kunoita zvibayiro. Iye ainyatsoziva kuti tine tichiita zvibayiro, but dzichibreedhawo nedzani nedzedu dzichisiya mbudzana. Zvikanzi taita zvese zvamuri kutaura. Zvikanzi Sauro, maita zvese ime. Zvikanzi ashuwa, tazadzisa shoko raJehovha. Zvikanzi kuchandiri kunzwa chiri kungoti me kuseru. By the way, sorry ndandisina kutaura, I forgot. Makwaya aya tatitipire kuna Jehovha. Tatora anga akanaka fani. Tikati ndo oitwa chibayiro. Zvikanzi na Mwari. Zvikanzi saka iwewe Mwari angade here mafuta emakondobwe kupfuura obedience. Aiwa ngatimbonyatsotaurira nayedu. Iwe Sauro imbonyatsotaurira. Mwari agoda futa. Because ndo zvamunopira kuna Jehovha. Futa rokosha kukunda obedience yani yako. Tererai. Lesson yakanga iripo kuna Mwari ndeyekuti iko Mwari pane pamwe paanoti iko mafuta emakondobwe nhasi handisi kuda, ndiri kuda iwewe wacho. I want you
pane vanhu munoziva Mwari ari kudhira nechimwe chikwata chandiri kuziva chevanhu vanopomba stereke but vanozvinyaradza nekubvisa zvipo. Muri kunyatsopabata ipapa? Yes. Vanozvinyaradza nekubvisa kana vakapa kuchirikadzi nenherera vanonzwa mwoyo wavo uchitiko after all Mwari anofanirwa kuzvionawo izvi. Zvikanzi naMwari ndingade mawurucheya kukunda mweya wako iwewe. Ndoda kukuudza Mwari usabhabhadzirwe nezvipo. Pane pamwe paanoti zvipo tozvida musazokanganwa. Zvipo zvakanaka fani. Tiriteserawo Mwari. Tinoda kuenda kuruwangwe, tinoda kuenda zvipo tozviita sei tozvida, but pane pamwe Mwari paanogona kunyatsotaura newe kuti gifts you have done very well, but today I want you. Why shouldn't we have a good relationship? Uchipa hako zvauri kuita asi tiri shamwari neshamwari. Akapuwa machances akawanda, so blew it. Haana kutsvaga zita rakaita sei Mwari, zita rakanaka kupfuura maparera. Opuwa ichi, he blew it. Opuwa ichi, he blew it. Haana kusarudza zita rakanaka mukati meupenyu hwavo. Ndoda kukuudza Mwari, mazita ari kupi mazita evanhu mukati mezuva ranhasi? Jesu takumapenaka tsuri yakuda kuita sei yakuda kurira, kwakuda varume vanomira naJehovha vanotsvaka utsvene kukunda silivheri nendarama. Varipo varume vakadaro vari kudiwa. Tine musangano naJehovha varume vakadaiso. Tiriteserawo Mwari. Yes, vakaita sana Joabi munoziva kana uri munhu mukuruka saJoabi, you don't need kunzi General Joabi. Aiwa, no, it's not necessary. Kungonzi Joabi, it was enough to make you know kutiko who Joab is. Varipo varume vakadaro. Verekai varume, ndiroda kunzwa mazita evanhu vakataurwa nemazita avo. 1 Chronicles chapter 11 verse 10. Pinda tione. Tinoda kumbotaura mazita evanhu chaiwo. Tiriteserawo Mwari. Pinda. Yes. Zvino ndivo vakuru vavarume vane simba vaiva naDhavhidhi, vaimusimbisa paushe hwake. Hanzi ava ndo varume vaisimbisa ushe hwaDhavhidhi. Vanga vasina kuwanda ba. Chinokunetsai varume, munoda kutsvaga vanhu vazhinji. Ushe hwaDhavhidhi hausimbiswe nevakawanda. Ava ndo varume vaisimbisa ushe hwaDhavhidhi. Hanzi kwaive nani? Nevana vaIsraeri vose kuti vamugadze ave mambo sezvakarehwa naJehovha pamusoro peIsraeri. Ndiko kuwanda kwavarume vane simba vaiva naDhavhidhi. Joashabhi mwanakomana waHakimoni, Joashabhi mwanakomana waHakimoni, mukuru wevana 30. Hanzi vakanga vari 30 asi mukuru wacho ndiye uyo ari kutaurwa. Tiritesere, enda mberi. Iye wakasimudza pfumo rake akarwa navana 300 akavauraya nenguva imwe. Akasimudza pfumo rake akarwa nevakanga vaine mazana mangani? 300. He fought against 300. Israeri yanga yakuda kuenda pakushorwa. Zvikanzi murume uyu akamira, vanhu vose votiza, akabata pfumo kusvikira pfumo racho ranamira muruoko rwake. Akaenda unodziswa pamoto kuti pfumo ribviswe. Zvikanzi Israeri ikaita mukurumbira, zvikanzi nhasi takohwa nekuda kwemurume. Tiriteserawo Mwari. Vanhu vese vakutiza, anonzi iye akamira, enda mberi. Wakamutevera wakanga ari Eriazari mwanakomana waDhodho muAhohi, mumwe wevarume 3 vaiva nesimba. Iye wakanga ana Dhavhidhi. Pasi paDhamini, vaFiristia vakanga vaunganapo kuzorwa pabindu rakanga razere nebhari. Murume uyu akanga ari one of the 3 amongst the 30. Tiriteserawo Mwari. Zvikanzi murume uyu vari 3
garizoni yakakombwa, vaIsraeri vachishinyira, vachiita mawar cries, vari nechekuko vakakomba misasa. Zvikanzi David akati, dai ndaive nevarume panapa, ndikade ndisina nyota, ndikade ndanwa mvura. Ende tsime racho raiwanikwa mukati, pakati pevaFiristia, ndopaiwanikwa tsime racho. Zvikanzi akangoti dai ndandine vanhu vanorwawo, tirite sere, ndikade ndawanawo mvura yepatsime remukati umo, tirite sere. Zvikanzi ivo havana kutumwa, hapana kugarwa meeting ba, vakagara pasi. Zvikanzi varume strategy, ndobva vaenda vakasova, vakafamba, vakanoichera mvura, vaFiristia vakarara. Ndobva vauya nayo kuda David cup. Zvikanzi David paakanhuhwidza mvura yemutsime akati ndiyo, ndobva aidira pasi. Yesu akaidira pasi. Zvikanzi ndikanwa mvura iyi ndaita sendanwa ropa renyu, because you risked on my behalf. Saka chaachipiriso kunani? Kuna Mwari. Nyota yangu ngaenderechi paive nevarume. Kwatoti varume turupfekedzwa gogo mazuva. Nekuda kwemari. Nekuda kwemari. Gogo unodzidi. I feel like munangu gogo murume. Nanaye kuti form 4 yakaramba. Chakati chikaramba. Wofonerwa. Kutanga kushandisa exit yako kuti uwane mari. Varipiko varume vanogona kumira? Enderembe. Verse 14. Aiwa imbojamba ava vatopera. Zvavakaita zvatopera. Jamba zvishoma. Uende kune mumwe ainzani mumwe wacho. Verse 17. Yes, verengatsinzwe. David akapanga kwa Aiwa. Handipozve. Hanzi David akapanga mumwe mvura, tatopataura zvapa. Famba nebhora. Abishai munun'una waJoabhu ndiye wakanga ari mukuru wavatatu avo. Hanzi Nokuti Abishai wakasimudza pfumo rake akarwa navana 300. Yes. Akavauraya. Teererai vana vaMwari. Akava nomukurumbira pakati pavatatu avo. Mirai, hanzi vamwe vacho zviso zvacho vaita unge shumba. Tirite sere. Ukamona achibuda muchigwenzi, unoti ndasangana neshumba. Akakurova mbama, wainoripota kuti ndarohwa nefoshoro. Varipo varume wakadaro. Tirite sere vana vaMwari. Hanzi mumwe wacho akarwisana neshumba. Ndokubva zvatsomana neshumba, mukukikiritsana neshumba, ndobva yawira mugomba. Ndobva apeura mauswa, ndobva achambira mugomba machomo. Akanoiuraya shumba, ndobva abuda mukati megomba. Akati basa ndasiya ndaita sei? Ndapedza. Varipo varume wakadaro. Who can choose a good name more than riches and wealth yenyika ino. Kwete gogo dzatakupfekedzwa. Tirite sere vana vaMwari. Yes. Varipo varume wakadaro. Kurigira vafana vachitaura zvekunyepa hakuna murume asina girlfriend. Hakutomborina. Iwe maereda, iwe yamutotoona. Vatori nawo tinozi imi. Ina girlfriend ini. Ndiye nangasumuka apa achitaura kuti girlfriend yangu. Tirite sere vana vaMwari. Varipiko varume. Seiko vana vacha believe in marriage. Nevarume vanongoti powo. Matadzowo kumira pakati pemunda webhari. Mugomirira ushe hwaMesiyasi uyu. Mugoprotecta ushe hwaMesiyasi kusvika wafa. Akambofa kunzi ari kunetswa nemukadzi ndiani. Tirite sera. Ndakaona wakawanda sevafundisi. Hapana watakambonyora paguva rake kuti mai vaipopota kusvika hafa. Mukadzi ngaapopote, anotoda iwewe kuti akupopotere. Akatoshaya kupopotera anoita stress. Tirite sera vana vaMwari. Yes. Honzaiwa ndiri mazano nditombona ma counselors mai vanenge variko iwe kansela weko. Tirite sera varume vamazano maapology why? Dambudziko ndirei? Pashaiko here varume vanomira pakati pechakasara
rajesu. Hakuna haiwa zviko mamadhaziwa ari kutobura hombe mazuva ano, ari kuvhura mabranch. Kana ukatambudzwa nemurume anovhura rimwe branch nechekunhingirikuru. Varipiko madzimai anotya Mwari? Muripi vana mai? Where are you? Muripi vana mai? It's like Magui ones. It's like you don't understand, Pastor. You don't really understand. You know what I mean? Varipiko kunzibika sadza zonzi abuse. Yes. Ende yeti kuna varume vari muno vadyambodza kwenguva ndivo vatori vembo. Ukatombikira rakamonwa anotorutsa. Zurai kubikirwa mbodza izvi. Tiri tese ungashande legacy igokure kuti ninga akaramba mukadzi nendeve sadzambodza. Ima kuteerera miri. A good name should be chosen. Divorce is not the only option. Sometimes it is not the best option. Sometimes it is not the best option. But no, to believe you move out and move on. 50 years, mudaita move on kuende. Move on pakutukudi. In the sense yacho ndoisha ini. Unoti murume wangu is unfaithful and kurudzira kuti vanhu vagare in abusive relationships. But iwe uri kuti murume wangu ari kuita zvema girlfriends. Iwe unoita girlfriend yeumwe munhu. Kuti ugadzirise girlfriend uyu. Aiwa chimonya sozvi. Unoziva Satani pane zvimwe zvinhu zvaari kutiitisa zvongoitwa paTikTok zvobva zvagadzirwa zvoita kunge zvine musoro. But hazvina musoro izvi. Ungati ndinoda kufikisa munhu nekunorarwa iwe wacho. Ndinoda kunyatsomufikisa woenda unorarwa iwe wacho. Kufikisa munhu asipo. Paunorarwa iye anenge asipo. Iwewe ndiwo kutorarwa. Tiri teserwa nomwana. Honzi ndiri mazuva ano tit for tat. Tit for tat. Tiri teserwa nomwana. Aiwa, you mustn't stay in abusive relationships. But I'm saying there are some things that we can bear, that we can talk about, that we can fix. Because imimi, you move on. Ichokwadi. Otonororwa uko. Mumu otonororwa uko. But when you have confused your children. You have confused your children. I was talking to my son the other day. My son is in Form 4. I told him, Daddy, I just want to appreciate you. Ndikati for what? Ingotaura Maria urikuda. Ndinotsvaga mwanangu. So no, this ain't about money. Tatiri kumunda kwedu I just want to appreciate you. If I don't tell you this, I don't think maybe it's good. Ndikati what is it? Zvikanzi Daddy. Do you know nyaya dzandinonzwa tiri kumadhomu? Munhu achitaura kuti iko at this holiday I'm going to see my other father. Not other father. Pakuti kudi zvonzi babangu namai vangu vakatoita sei? Vakatosiyana so tomboenda kwa tichienda kwa. Ndoda kutaurirai the people that you are creating psychologically, mentally, the kind of human beings that you are baking, you will be surprised. You will be surprised. You will be surprised. Saka varipiko vana mai, varipiko vana baba, vanoti zita rakanaka rinofanirwa kukudzwa kupfuura chi? Kupfuura maparera. Kupfuura maparera. Choose the right thing to do in life. Mwari agokukomborera, agokuitira zvakanaka mukati meupenyu. I remember
sekuru wangu vaita zvokurova mukadzi. Mazuva iwayo kwainzi kudisciplina mukadzi. Mazuva ano yakutonzi abuse. Tiritezere. Hey, don't beat. Munhu mukuru harohwe nemumwe munhu mukuru. Munhu mukuru anongorohwa nemapurisa chete. Tiritezere. Ehe, ndo anobvuminzwa kurova munhu mukuru, otherwise hafa. Thank you. Saka sekuru wangu vaiti vakapenga aiwa dzatodambuka. Saka sekuru wangu rimwe rezuva vakapenga, and it's even vivid in my mind because I was there, I was seeing it. Because vakambotanga vachipenga vari mumba. Munoziva kuti hanzi kana mukashatirisana nemukadzika, mwoyo yenyu inenge so far away from each other, to the extent that you need to shout. Unenge uchitofunga kuti haasi kuzvinzwa, iye atori padhuze dhuze newe. Tiritesere. Saka mazwi enyu achizoita sei? Achizokwira. Tiritesere. Saka vakatanga vachiita chizevezeve, vachiti kudzimara zvabvajuka mbuya vazonyatsokwidza izwi tikati kirikirikiri mumba. Saka chimwe chinhu chainetsa kuda kuuya pedyo nasekuru kana vachinge vagumbuka. Vanotozosiya mbuya vombotanga vakudzidzisa iwewe wacho. Tiritesere. Zvaisanzi vana taisatombotaurwa, aiwa ndiri kutaura nezvevanhu vachi vakuru. Saka wakapopotedzana ndobva vadzimara vabuda mumba vapa chivanze, mbuya vakati nef hazviite unoziva kupopotedzana kuya kwekutiko mumwe anoyasoshingirira kuzviexplaina nekustemba authority nekutsindira authority, wofunga kuti pamwe uyu anzwisisawo. Ona kuti uyu paanofema uyu paanoitoka nyaya yacho anototanga ari pamusoro peuyu. Ndo zvaiitika ipapo. Sekuru akangoti pinda mumba ndobva kutora zvinhu zvose zvikanzi you are no longer my wife. Ende kwainaya December kuchinaya kuchipfunirira ndobva waburitsa zvinhu zvose, ndobva wakanda zvimabhegi, kutora chiwardrobe, kukanda vakanda pemihombe yempamba iri kunze kweyadi. Zvikanzi sekuru wangu vaiti ndiruda kunzwa anouya achiti pwetere pwetere pana. Tiritese. Ndobva wapinda, ndobva wavesa zimoto ravo ziguru, ndobva watanga kudziya. Mbuya vari kuchema vari nechepanze. Baba vasekuru wangu. Tiritesere. Vanga vachiri vapenyu. Mbuya vachiri vapenyu. Vakungochema misodzi. Tongoona agumbuka. Musha wese wakutanga kuchema misodzi. Isu tangohwanda mumwe nemumwe unenge uri panzvimbo pako uchinamata. Zvinhu zvaburitswa. Sekuru wauya. Zvikanzi saka zvikanzi nyararai kuti zero. And baba wacho knew what that means. Ndobva wabuda sekuru, ndobva wadzika nechepazasi apo, ndobva wanokumbira umwe zvikanzi chiendai, endai munokumbira machinda asabhuku auye kuzotaura naTongoona, nekuti masoko handipindura hatichamugone. Tiritesere? Yes. Machinda asabhuku ndobva amva auya ari maviri, mitimba nyoka yevarume yakasvika ichiti Tongoona chenye chiruda sekuru wakabuda mumba wakabata tsvimbo yavo vachizesa, vakaizesa uko. Machinda akaita kusikizwa, kwete kurohwa ba, kusikizwa, kunoti njanja waya kuminda yembambaira. Vakasumuka wakati chitsoka ndibereke. And suddenly we didn't have the protection even yemachinda asabhuku. This is how vulnerable we were now. Ndobva kwadoka, mbuya wakarara ipapo. Ndobva vaswera futi, mbuya ndobva warara the second night. Ndobva baba azotiko chiendai munodedza nhingi muzukuru aende kunjanja. Payasvika apa pakutodiwa zita rakasiyana nemamwe mazita ese atambotaura. Zvikanzi endai munotora shamwari yacho inonzi Chitokisi anogara Bhohera. Pakafamba papasina bhazi, pakakamburwa
kukurwa pasi kuenda kunotorani chitokisi kwakamukira kuba kuseni. Mwari akanaka, chitokisi akaonekwa aripo, zvikanzi sawira wako ari kudya rukwenzi, ari kudya magaka asina minzwa. Chitokisi akazvisungira jombo izvozvo, ndobva auya akananga zviyambe, akasvika the next day akafamba manheru. Ndobva asvika the next day kuma 9 dzamakuseni, takanzwa papari pahuride, takanzwa izwi riri kupopota richibuda muchikomo chachiri pedyo nepamba. Chitokisi asvika, sekuru wangu wakabuda, kwaipfunhirira, sekuru wangu wakabuda, vakatarisa. Isusu hana dzedu dzakarova dzikatiko nhasi pachabuda mapanga pano, because kupenga kwaita chitokisi kwakusina kumira mushe. Akati sengwe wandinyadzisa, kuramba mukadzi here ini ndisingazvizivi sawira wako. Ndine zita guru mumusha muno mumasengwe. Sabhuku vanondiziva, baba wako vanondiziva, sekuru wababa wako vanondiziva. Ndini akavava. Paakasvika pamba aita kukika mabhegi achidzokera kukabhedroom kawanga achitukirira. Ndikafunga kuti pamwe sekuru achakwakuka netsvimba yawo iyoyo. Tikaona sekuru wapora wena. Zvikanzi uyo unozviziva chitokisi iweyo, vakadzi vanonetsa. Zvikanzi handina ndava nazvo. Mabhegi akakikwa akatorwa zvikakandwa zvese hapana chairongedzwa. Ndobva rova kadhoka chibva kati gwebe. Zvikanzi ndini chitokisi, ndiri kugara panapa 3 days. Vanhu vese vakanga vauya manje kuuya kuzowanda sari kwachitokisi. Nesuwo takabuda muzvigwenzi tikatiko vamwe vaiti chitokisi rova kati chitokisi rova munhu chitokisi. Asi chitokisi, his word was just enough. Zvikanzi ndiri kugara panapa 3 days sengwe, ndichidya sadza rabikwa mukicheni umu nemukadzi wako. Sekuru vanga vakudai, sekuru vakabata mudozo nambuya vachingoombera kuti chitokisi aita sei. Chitokisi auya, zvikanzi 3 days ndiri pano ndichiita observation yekuona kuti kuruda kunetsa here sengwe, because inini zvandinozoita ndapedza izvi. Hauzvizivi sengwe iwe, hauzvizivi sengwe. Zvikanzi chitokisi unozviziva iwe, vakadzi vanonetsa. Takatanga kutaura, tine nyaya ndakambouya nayo, tikaitaura tiri pamurambite, asi hauna kuinzwisisa. Vaipenga vari kure. Chitokisi akati ndadeclare ndini chitokisi sawira wemasengwe. Zita rangu iguru pano. Haungarambe mukadzi ndisingazviita sei, ndisingazvizivi. Mbuya nanhasi variko, vari mumushamani mavo. Chitokisi akadzokera. Tiri tezerawo nawo Mwari. Zita, simba riri muzita. Une here wekuti iko zvikashata zvinonzi deedzai Jesu. Tiri tezerawo aiwa paasvika apa chideedzai Jesu namatai. Tiri tezerawo nawo Mwari. Yes. Ende hakuna zita rinokunda mamwe mazita kunze kwezita raJesu. Vanozvikombera paari, vanobatirira kwaari, idishuwa muchaona zvaachaita mukati meupenyu hwenyu. Anoshandura zita rako raizikanwa iroro okupa zita idzva. Sera ndati hakuna zverimwe zita kunze kwezita raJesu. And we want to pray. Season of prayer. Katifambe netsoka dzedu timira. Kana vangoripo tichiimbirwa softly. Kana varipo vanoti Mwari, help me. My situation is not good. Zvina hazvina kumira mushe Mwari. Muri kuzviziva, muri kuzvinzwisisa Mwari. Things are not right. Mukasabetsera Mwari, apa handipfuura. Mukasapindira Mwari nezvandakaudzwa nadokta, I don't think I will survive. Pindirawo Mwari. Kana chiri chocho chiwo chako, you need strength in prayer. Uya tinamata hanzvadzi, church nevafundisi zvinotoitirwa kuti tinamatira, tikunamatire. Tiri kuzviziva Mwari, tiri kuzvinzwisisa Mwari. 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 Tiri k
And that's exactly what we want to do. We want to pray for you. We want to pray for you. Noted. Tanda, thank you. God bless you, my brother. Waita zvakanaka muningina. Wagona. Ndokunonzi kugona uko. Ndokunonzi kugona. Aripo ere umwe. Faith ikapedza ungoimba, then we pray. But you must walk. Let's stand together. No zvimwe zviri kunzi varipi varume vanomira pana Jehovha pakunamata. Inyaya yevanai amugoni kusiya mwai. Apadi mari apo. Pakuda mazita makuru. Pakuda zita raJesu. Pakuda zita raJesu. Pakuda zita raJesu. Fambire tsoka dzako mudikana. We are waiting for you. We want to be together in prayer. We are still waiting. Tichiri takamirira. I'm waiting for you, my sister. I'm waiting. Let's stand together and we pray. Katimirite sanjatsi. Tinamati. Mwari akutibatsira. Mwari akutitira zvakanaka. Thank you. Thank you. Thank you. Vari kuno mberi ngatitarise hedu kuvanhu so that focus our attention kwete pamunhu, but we focus our attention on God. Thank you. Thank you, brother. You've done well. Maita zvakanaka. God bless you. God, may God fight your battles. May God fight your battles. May God fight your battles. Katinamate Mwari wedu muri kumusoro kudenga na Ishe wedu Jesu Kristu. Great God, great Jehovah. Shoko rataurwa pano tatenga takateerera tazvinzwa. Mwari taneta nekutakura mazita akaipa. And we recognize this afternoon there is nothing that is happening in our lives which we are not aware of. Taneta nemazita ekusarura. Taneta nekutakura mazita ekunyepa. Taneta nekutakura mazita ekuba. Mazita eupombwe. Mazita ekusavimbika. Asi nhasi Mwari mazvisa pachena kuti kune zita raJesu rinogona kutisunungura. Masikati ano vakomana vari pano, vasikana vari pano, vana baba nana mai vari pano. Tichinjewo mazita akatiremedza kwenguva yakareba. Kana makasarudza kushandura Sauro kuita Pauro, nesuwo munotisarudza mugotichandurawo. Mwari, kunyangwa David makamuchinja wani. A cold-hearted murderer could be changed. A hot-blooded doubter can be changed. Nesuwo tiri pano tine zvikukutu mukati meupenyu hwedu. Ndosaka tamira pano. Tichinjewo Mwari. Kana makamutsa vanhu vakafa, chiko chinonjikutsinza munhu, munogona kutishandura. Mwari wangu, mataura pachena mukati, we have to make a decision. We have to choose kufamba nezita rakanaka. Takasarudza zvisakarurama kwenguva yakareba, nasi tishandurewo Mwari. We are standing in a place of need, recognizing that there is power in the name of Jesus. We solicit the sweet Holy Spirit, the sweet heavenly dove, with all its quickening, transforming power to rest upon each one of us. Today, in the name of Jesus, pane vakasungwa nemweya yetsvina,
We bind every spirit in the name of Jesus. Kuti mazita edu agova mazita anoratidzawo vamwe nzira yekumusoro kudenga. Mwari, vamwe vanotiziva nezvisakarurama, asi nhasi sarutsindiyawo mazita edu. Patichadzokera kumabasa, patichadzokera kunzvimbo dzatinogara, vanhu ngavaone kuti something has happened to us. Nekuti mukataura zvinhu zvinoitika, taurai in our lives. Speak life into our situations and change us. Vamwe vakatakura mazita enhamo, kunzi nhamo inesu imi muripo. Mwari chinjaiwo mazita. Vamwe vanonzi muchaneta, Mwari muripo. Tipewo simba tisanete pekufamba pakurarama kwedu. Mwari wangu, zvakawanda zviri kuitika. There are many things happening around us. Whatever happens, when you come in the clouds of glory, we want to see you. Toda kukuonai. Pane vamwe vamira pano vanoda kubhabhatidzwa. Mwari varangarirewo pavachaprepare for the baptismal waters. Toda kutendai nevasarudza kumira nemi nguva dzakadai. When it is not fashionable, vazhinji vamira pano. Vakawanda vamira pano nezvakasiyana siyana. Zvaitwa zvapera, toda kuponeswa tese tiri pano. Vamira nevasina kukwanisa kumira, tirangarirei. When everything has been said and done, we want to be there when the saints shall go marching. We want to be in that number. Father, in the sweet name of Jesus, we pray that the devil will continue to suffer as we make a decision for Christ. May your name be edified. May the devil's name be horrified. And may the saints be edified. This is our humble prayer. We ask all in the sweet name of Jesus. Let the Church of God say, Amen and Amen. Thank you so much. And passive believe that God has spoken to you and He is coming into your life. And Zinopera,